asi ndoziva kuti kazhinji dzimwe nguva zvipo zvatinopiwa mumisha yedu pamwe ndisu vabereki neshamwari nehama tinohatatsondora chipo chicho regedza kuenda kumberi asi dzimwe nguva ndisu zvakare tinochisumudzira. Iwo wakawana rutsigiro here nekuti tikamboti dzikei ndisingazivi pamazera enyu kakuimba kainzi ndezveurombi ndezveurombi inini panguva yandakatosumukira inguva yekutoti handifungi kuti pane anyone wekumhuri kwedu anga akazvitarisirawo kuti zvichafamba nenzira iyoyo. First song yangu yandakaita mukurumbira ndakaita muna 2013 inonzi kuchibhorani. Panguva iyoyo kustudio taitoenda zvokubira-bira, taenda kuchikoro todzoka vanhu vozongofunga kuti vari kupanza vari kutamba bhora inesu taita sei tatiza taenda kustudio. Chinoitika panyaya yekuimba especially munyika yatiri ino zvinhu magifts nematalents akaita sewayo haasi magifts anokurumbidza kubatwa kana kunzwisisika mumhuri. Zvinozoti papaya vatozoona kuti wamanyisa kasongo kako kuredio, wamanyisa kasongo kako kutv, wotoona kuti uyu anenge ari kutoteererwa. Ndopatakazotanga patakatozotanga kugamuchirwa nefamily ndatosvika kuzvivhitivhiti. Ndizvozvo mashoko makuku taisa asi pamukana unoregai titendemuri kuti aiwa mazvoona makazozvigashiraka. Isusu regai titi kune vamwe vari kutarira vechidiki vari kukura, tarisai kuti mwana anofarirei, anoda kuimba here, anoda kuita nyambo here, anoda kuita bhora here, anoda kuvaka here, anoda kudini, nekuti ndima dzeupenyu zvino dzawanda. Kareko ndokwaive nemabasa mashoma ataingoti itai mabhuku hongu hatisi kuti mabhuku ngaasiwe nekuti anovhura mikana yakawanda.